Station kuti mumambo wataka joina munosanganikwa nei saka chano noti vanapona uidzi vaidziziva nekuti vaispenda more time vachirava magwaro pfuura zvataya zvatinoita isu kutouya mune izvi zvindokutosangana nemagwaro boxing aunongosangana nawo saka nekuti hatina hanyanga neshoko ramwari sezvo vakanga vari tinozosangana nezvinhu zvatinozoshaya kuti tozviita sei hatina kuudzwa nezvazvo sekunge Mwari haana kutiudza akatiudza isu tisi takaita unope hwokudzidza kubva kwaari pane paunozoti Mwari mandirasa Mwari varipi vanhu vari kunondipomera zvandisina kuita ndine munyama izvo dai wakanga wadzidza shoko ramwari pawakapomerwa zvausina kuita ungadai wakatoti yes zvaitika Isha akati exceeding glad for the sake of false accusations. Nekuti ndozva vakaita vaprofita vakakutangira. Farai. Mufare zvikuru kwazvo. Mutende Mwari nazvo. Saka muchiona pabhuka yemabasa vanapita vakadhindwa. Vanonzi vakaenda vachifara. Vachiti we have been counted worthy to suffer shame for the sake of Christ. Hakuna munhu ari nomo anoti adhindwa. Anoenda achijamba achiti ndapinda pachena. Ndaonekwa ndakakodzera. Kutambudzika pamwe chete na Kristu. Bvunzari vasati pako kuti ngataure chokwadi ndikambobvunza kuti ngatimbotaure chokwadi. Ngatimbonyatsotaura nechokwadi kuti iwewe ungazviite here. Unobuditsa nemisodzi nemisodzi. Uchiti Mwari aripi. Zvichida vamwe vangaide vhesi iyoyo. Ngatinzwei. Mabasa chapter 5 tangire verse 39. Saka asikana zviri zvamwari hamungagoni kuzviparadza ndigamariyo aitaura nevakuru veIsraeri vakanga vachida kuona kuti voita sei ndavakabvenge varambidza vanapita kuparidza but vakangowanikwa vachiramba vachiparidza kunyange vakanga varambidzwa saka gamariyo vakanga vati no zvinhu zvamwari hakuna anozvimisa siyai zvakadaro mungarwa namwari mukakundikana yes kuti zvimwe mungadai muchirwa namwariwo munogona kudaro makurwa namwari vakamunzwa saka Gamariyo wakanzwikwa nevakuru vechechi yaIsrael ipapo vakati vadana vaapostori vakadana vaapostori vakabve vanzi kudai panze tibokurukurira namusipo zvikanzi musangano wapera chipindai vakomana ndobva vapinda yes vakavarova ndobva vadhindwa vakavarayira kuti varege kutaura muzita raJesu zvikanzi akomana takurovai but iyambiro chete zvimwe zvinotowanda zvichapfuura izvo zvizvi mukasateerera zvatakambokurambidzai saparidze muzita raJesu akomana chii chakazoitika vakavaregedza zvikanzi chibhoendai tichakuonai kuti munenge mateerera here ipapo vakabuda pamakurukota vachifara oh and they departed from the presence of the council rejoicing zvavakanzi vakafanirwa ivo kuzvidzwa nokuda kwezita rake that they were counted worthy to suffer shame for his name saka vakadhindwa vadhindwa vana Peter ndokubva vachifara they were rejoicing sekurayira kwaishe ngativerenge tinzwe Matthew chapter 5 verse 12 kuti vakomana zvavakanga vachifara vakanga vari mumagwaro here vaiteerera here kurayira kwaMwari yes tangirai ipa 10 vakaropafadzwa vanotambudzwa nokuda kwokururama eh nokuti ushe hwokudenga ndohwavo mune makatoropafadzwa zvikadzi yakambotaurwa pa 5 dzaMateo takanzi tifare tifarisise kwazvo saka vadhindwa nevakuru vakaenda vachifara zvikanzi taone kwatakakodzera hai isu hatina kudzidziswa shoko ramwari tichidaro takatonzi kana maropafadzwa hapana anokubata you will be untouchable mune muchiwaridzwa red carpet muchifamba so zvinzi ava ndoo vajesu ava nyika ichikusaluta iso muchipinda muchienda vanapita vakatanga nevhangeri vaisirwa vakabvenge vari naye vakanga vaudzwa kunzi muchatambudzwa muchitambudzirwa mhaka dzenhema dzamuchapiwa dzamusina kuita nevava vasingatenda farai zvikuru kana zvoitika mugove wenyu uri kudenga muchauwana ndobva vatorwa ndobva varohwa vakati zvaitika nguva yese yatatisatarohwa tatichinetseka kuti ndava nani vachapuwa nyasha idzodzi dzekurohwa tadzipiwa ngati mutendei kurohwa so iyo ndomaonitanga kutopikwa nyasha idzi kuti baba
Zipakera isi tunotozgona matanga na uyakanda kama mtifunga. Iyo muna anoro hone zile yano zoserero. Awa tuzari basa ito. Muna anoro hone zile yano zoserero. Muna anoro hame ichimitro ne zile yi. Ano zokera ya reko ichimitro kuna. Dawa kuzita straighten the record. Anoro. You don't straighten the record. Kureva kuti kana taka tenda tunofanya kutarisira zvese zvese. Unozviziva here kuti munogona kuona munhu muno achipinda kuna ine dumbu rakadai. Agoti ndine nhumbu ya apostle Chiwenga. Abhadharwa mari. Isusu anditi tine mafotos anotorwa pese pese. Kokana mukamuona akagadzira conversation yake ichitori ne profile picture pa WhatsApp ya apostle Chiwenga ichizi David tikaona ne papa. Muno zviramba sei phone ya chamna mbeiona. Ano kuna kuzinyorira egama message achipitura achiisa profile picture ya apostle Chiwenga la aka download pa YouTube. Muno zviramba sei kuti havana kuzviita. Kana zvaitika izvozvo muchasara vangani muno. Vachati ngatinyatsoinzwa tete mate munobva kupi. Pana anozomirira izvozvo. Kati vanoita one-one vachikuda zvo. Takata zvona. Tainyuma takata zvona. Murume uyu anoparidza zvake bhati. Pane zvandaiona. Pane mweya mutsvene zvaakanga andiratidza. Kotori nezvizaruko nemavisions anenge akubuda. Vakaropafadzwa. Kana wanzwarwo, you don't seek to clarify the matter. You just keep quiet. Uchiti dzichatongwa kana zuva racho rasvika. Dzichazotongwa. Handimatitonga, regai ndinyarare. Mutonga achauya. Ndiye achabuditsa chokwadi kuti akarurama ndiani, anotya Mwari ndiani. Ngatichinzwai kubhuku yavakorinde vechipiri. Tichaparidzira namanje manje but inotori ishu yatina kuti tigadzirise pakati pedu nekuti unogona kuchitendeuka nhasi mangwana acho mbamopazi hobirwa zvese. Zvawanga usati wabhubirwa kubva usati watendeuka. Unotanga kuona wakupazirwa musha. Watendeuka zvokuti kana ukasachenjera unotoda vakoma vako vauya. Vachitanga kutaurira kuti usabude kwamugodhi. Ona jambo kane rushavashava. Zvakuteerera. Wakambobirwa here uchiri kwamugodhi mazuva ataikupa mutemuro. Wanga usatika. Saka chidzoka kwamugodhi. Kubuda kwa wakaita uchienda kunotera kamuchidha kako kayaka. Ipa yapazwa. Akoma na vakati, we are happy. We have been counted worthy to suffer shame for his name. Verse number 4, 2 Corinthians chapter 1. Who comforted us in all our tribulation? Saka baba vanoti nyaradza pakutambudzika kwese. That we may be able to comfort them which are in any trouble. Isu kana tanyaradzwawo zvatinoita. Tenge tichitopo hosi mbari kuti kozonyaradzawo vane vari matambudziko akasiyana siyana. Saka kunyaradzwa kwavaitwa vana Paul vainyaradzwa sei handina kuuya kuzvitaura but ndichakupai mahitsbeds. Number 1 vana Paul vainyaradzwa nekukomborerwa neuwandu hweshoko ravairatidzwa nguva nenguva kunyange vakakomberedzwa nekutambudzika kukuru. Vachibva mukurohwa isha yavazarura zvinhu zvaishamisa kutakomana. Isha kuti zara zvakadai isi tichikamhina tichitovewa takazvimba nekuti tamboroverwa vhangeri. Saka vairamba vaine energy vachiti tiri kufara kuti isha haana kutisiya nekuti presence yaKristu inoonekwa nekutaura kwake pamusoro pemwanakomana vhangeri yake. Uye chimwe chaivanyaradza kuona basa raKristu richionekwa richisimba nekutendeuka kwavanhu. Kureva kuti even arohwa achinzwa kuti Pauro pangu paka zvimba ndakarohwa ndakatsikwa mutsipa nezuru. Aenda kunoparidza. Against kutambudzika kuri munyama nekuda kwevhangeri. Zvadaro. Mwarai muratidza kuti haana kuparidza pasina nevanhu vaizotendeuka. Saka zvaimusimbisa kuti saka kushanda kwandiri kuita kumwari uda kuunza vadikanwa vake kwaari. Saka handisi kushandira pasina. Ndiri kuona uvepo hwamwari muupenyu hwangu. Saka ndodzi mwenzira dzavainyaradzwa nadzo vaapostori. Vainyaradzwa nenzira yekuti vaitanga kuona kuti saka ndaenda tevera kuzvimba kuya kuya kuseni ndikati handisi kuparidza
avese vaponeswa nhasa vangadai vasina kuponeswa saka ndofanira kuita basa pese pandinonzi waisha achindisunda kuti ndiriite zvisinei nekusa rerukirwa nebasa uye nekuremerwa kwezvinhu zviri munyama yangu kana tanyaradzwa tonyaradzawo vese vari pakutambudzika by the comfort wherewith we ourselves are comforted by God. Verse number 5. For as the sufferings of Christ abound in us, so our consolation also abounded by Christ. Zvikanzvirwitika ndezvekuti pane kame ka equation karipo kekuti kutambudzika kwaKristu kunouya kuwanda pamusoro pedu kuitira kuti kunyaradza kwaKristu kugozowandawo pamusoro pedu. Kureva kuti you are comforted proportional to your troubles, your persecutions, and the sufferings. But take note of how he describes these sufferings in verse number 5. He describes them as the sufferings of Christ. Ask with the sufferings of Christ, kureva kuti matambudziko aya, ari kubva kuna Christ, aiwa, ari kuti the sufferings of Christ, kuri kureva kuti matambudziko aya, they are Christ. Kureva kuti chikonzero why vanhu vachindivenga handisiri Kristo ari mandiri ndicho chinosaka vauye pandiri zvekuti Kristo akabuda vanondida zvisingabviri hapana nombondikuvadza ndiri kukuvadzirwa Kristo ari mandiri saka Kristo kana ndatambudzwa nekuda kwake iye ari mandiri anozvidzwa kuti mwana uyu haana kutambudzirwa dzake dzaatambudzirwa ndedzangu kana adaro obva awanza kunyaradza kwake pamusoro pevanenge vatambudzirwa iye. Saka the more you are troubled, the more you are put into sufferings for the sake of Christ, the more Christ comforts you. But the good thing is haugone kumujuta anongokunyaradzira dzake chete kana dzini dzako unosara nadzo muri vaviri. Amen. Saka tofanira kuve clear ipapo uchanyaradzirwa dzemuridzi dzako unodzitakura wega. Ndokunge uinedza unofanira kunge uchiti ndedzako nekuti kana wava kuna Kristu haufanira kunge uine dzinonzi ndedzako nekuti Paulo anoti handisisirini ndinorarama ndiKristu unorarama mandiri kureva kuti musi iwoyo Kristu waaitaurisa Paulo mashoko iwayo aitoreva kuti kubva musi wandakaponeswa ndakashayiwa dzaidzi ndedzangu dzese dzakatanga kuita dzaKristu mukaona Paulo achifamba ane dzaKristu dzaari kufambira. Mukaona Paulo achitaura ane dzaKristu dzaari kutaura. Mukaona Paulo achikakavara ane dzaKristu dzaari kukakavara. Saka dzese dziri kuitika pana Kristu ndedzaKristu dziri kuitika pana Paulo ndedzaKristu. Saka kana dziri dzaKristu kureva kuti Paulo haazvirwire haazvinyaradze anonyaradzwa nemuridzi wenyaya. Saka kana ukazoreva kuti une dzimwe dzinonzi ndedzako ukureva kuti Kristu haamu mauri zvakazara. Pane pati ya Kristu iri mauri. Pane zvimwewo zvauri kuita zvaunonyatsoti izvi naKristu hazwirirani but kuti zvisiya hazviite ndozvinotondidyisa ndodzako. Saka rimwe zuva uchazotifonera wangu kuti ndabatwa pabhodha ndaida kuburitsa maMadisoni kuenda nawo South Africa tatobeji tuta munhu wamwari kuti ndandakanyara zvangu but ndautokutaurira makasatouya zvakatondomira ndotopika jeni kana wadaro toti aiwa isu tinomira nedzaKristu iko kutotendisa fonjera chengu hakwaifanira kuitwa neakadheni. Wangoenda mbele kusupota maDisoni zvisingatendewe nehurumende ndedzako idzadzinei naKristu uchadzitakura wega. Amen. Saka yakanongoti dzese Kristu muchandinyaradza dzinofanira kunge dziri dzake. Kuda kutakurisa Kristu dzawazvitsvagira wega zvakafana nemusikana ada kupa murume nhumbisi riyake. Kana mukadana naakatawa ndinokuda kana isiri yake haichinje kuita yake. Hapana process panyika pano inochinja DNA yemwana ari mudumbu ichipa baba varipo ichipuritsa baba vakaisa nhumbiyo yemamai muna amai. Hakuna process yakadaro. Kana watotanga nadzo dziri dzako dzinopera dziri dzako kuti ugare uri pa safe side kumeka sure kuti hapana dzako dzese ngadzite dzaKristu. Total obedience to the doctrine unenge uri safe. Variko varume nevakadzi vanonyepera kuda shoko iri vachikobuda padhoo apa vanosiya dzaKristu dzese muno ona vakatakura madhengu edzava vachimhanya navo asi kana vaa in trouble unoona vaa kutsvaga kunyaradzwa naKristu
Wavaka cheta zake kare pasi. Waka msia, they abandoned Christ. They walked away with the devil. When they are in trouble because of the evil of the devil, they seek comfort from Christ. Verse number 6. And whether we be afflicted, it is for your consolation and salvation, which is effectual in the enduring of the same sufferings which we also suffer. Or whether we be comforted, it is for your consolation and salvation. Because women have to rush down, and then they need to go for any time. Because whether the time of Zika, Kanadanyara, it was just said that the police were going to be a police officer. But then the police were going to be a police officer. Upon operation. Verse number 7. And our hope of you is steadfast, knowing that as ye are partakers of the sufferings, so shall ye be also of the consolation. She can say, Tine Tanilo, may you have a simba. This is the only one I'm going to go here and work. Pamoche tena yo kutambudzika kwake. Muchagoverwa zvakare kunyaradzwa nezuva rekuya kwake. Because kunyaradzwa kukuru kuchatozowanikwa musi waari kudzoka. Verse 8, ngativerenge tese together go. Which came to us in Asia, that we were praised out of measure above strength, in so much that we despaired even of life. So that pa Asia yakarira nehosho. Takatambudzika kusvika tasvikira pakuti upenyu ngaupere tizorore. Zviya zvinotaura nhare kunyora basi message pa Facebook vaitaura zvenhema ndokudzidzira kupesekuta vanhu vamwari kapo. Vana Pauro vaitambudzwa kusvikira vakuti mwari titorei mudze vamwe mudariro. Mwari vachitibva mirai kuri mudariro hatisati akudza vamwe. Iborovai makadaro. Vakasvika panguva vakati kupenyu ngaupere tanyanya kutambudzika. Saka haasi kunyepa kuti tiri kuti zvedu Kristu anotinyaradza but pane imwe levhu yekutambudzika. Zvokuti munhu wamwari achiti ndofanira kutambudzika kuti ndaone kwandakakodzera kusafa shame for the sake of Christ. Pane rimwe zuva raunodzvanywa zvokuti unoti dai ndashaya. Kubvuma kuti ndakazopreswa kuti praise kuti ndakadzvanywa ndakatsitsirirwa nekuda kwaKristu unogona kutsitsirirwa kusvikira wakuti dai manditora iye Kristu wacho achizviona uchitsitsirirwa asinga move an inch akakutarisa so achiti kuti ukozoona mubayiro wakakura unofanira kutsitsirirwa zvakakura saka Kristu akatombozviitwawo namudhara hakuzi kutanga iye anotoiziva gepurani. Akatsitsirwa pakavhari kusvikira kuti mandisiyire ndara zvitoka hako. Akatayiwa tinakupa zita nepamusoro vemazita. Saka wotombotsitsirwa tombonyarara. Saka namati muri vaKristu muchatsitsirwa kusvikira ipapo. Muchataura netimi namasabakatani. Kuita kunge mwari akukanganwa iye asina. Haleluya. Iri kudzika here vangeri? Shamai. Ukudzwezwira kuti president and we would not brethren have you ignorant of our trouble which came to us in Asia that we were praised out of measure above strength. Takapreswa zvisina miyero kana chiyero. Measure chaikuti titi takatsitsirirwa zvokusvika papi. Hazvina measure ndi. Kuti strength yekuita withstand the pressing takati sina simba kusvikira tati kufa kuri nani verse 9. But we had the sentence of death in ourselves that we should not trust in ourselves but in God which raised the dead. Verse 10. Who delivered us from so great a death and doth deliver, in whom we trust that he will yet deliver us. Dobagatorwa ne United States government statement yekuti in God we trust. Ibaba. Atundeona ripa US dollar. Yakanzi in God we trust. Yakatorwa ibaba. Kuti ufunge kuti hurumende yekwa America ne vese zvaka join hana pa. Tinoshamisa.
vakagadzira mari nevhesi yakadai iri kunzi nemupostori ndiri kutambudzirwa vhangeri zvokuti takata zviri nani tife takatatarisana nerufu rwakakura kwazvo asi hatina kupera ende mavhesi 9 hatina kupera tariro takati aiwa hatingavimbi nesimba redu ngativimbei namwari anomutsa vakafu ndozvaari kutaura that we should not trust in ourselves but in God who raised the dead God who delivers us from such a death tipe vhesi 10 anotidhiriva kubva kurufu rwakadaro and anosunungura in whom we trust that he will yet deliver us saka uchaona kuti kereke inofanirwa kuti ipote ichinyengeterera vatsvene ichinyengeterera vanoshumira vashumiri pane mapoka maviri kana kuti matatu mukereke pane vana vamwari the entire body munhu wese ari muchechi whether mushumiri kana kuti asiri mushumiri tiri vana vamwari tiri vatsvene tese tozoita vatariri varanda vekereke vanosangana zvakare nekutambudzika kukuru pabasa ramwari kwozoita vanopupanidza vanopupura zvekutambudzika kwajesu vanosangana nenguva dzakadai dzekuti vanoti dai mwari manditendera hangu kuti ndife but we ought to takazokonkluda tiri kuasia ikoko tokomana ngatiregei kuvimba nesimba redu ngativimbei namwari unomutsa vakafu tobva mwari atinunura zvikuru parufu rwakadaro rufu rwacho rwanga kuri great rwataifanira kufa saka muchizoona pachapter 11 anoti takafa kakawanda toda tikuiverenga vhesi iyoyo ukazvitarisa unoshaya kuti mupostori anga ariraitei hakuna munhu mupenyu anofanira kutaura achidaro ai takafa sterei takafa kakawanda haleluya amen tirikunzwika amen katinzwe vhesi 23 Chapter 11 is 2 Corinthians. Iyo vashumiri vaKristu here. Eh, ndinotaura sebenzi. Ndinotaura somunhu munopenga. Ini ndini mushumiri kuvadarika. Zvikuru ini pamabasa ndinovapfuura. Pakupa pabasa rekushumira varume vakunyepera yava, ndinovadarika pabasa rekuparidza chero chero. Ndinovakunda hapana anoparidza seri. Uzampostori kana aitaura Jesu anoti hakusikwa kuzvibudza here. Ko takambodzi tikuita makundano here hatiita makundano bhati kutaura chokwadi vadarika saka unoona kuti vhangeri yemushumiri kazhinji inozondiwa kana aenda izvezvi ndikazvitaura nda kwakuzvikudza shoko rakati humble yourself and the juices he will lift you up but achitaura paura akati havarume vari kutaura kuti vanoparidza shoko ramwari avo ndotaura sebenza paridze shoko ramwari avo pakuparidza chako chako pabasa rekushumira ndovadarika vese ndinodarika ndoparidza ndikushanda zvisingaiti ndikushanda ndinodarika vese rit chitaura tinzwe kuti tiri kufamba sei pakusungwa patorongo ndinovapfuura aiwa aiwa tangidzai ivo vashumiri vakristu here ndinotaura sebenzi ndinotaura somunhu unopenga yes zvikuru ini ini ndinotori mushumiri kuvadarika pamabasa ndinovapfuura pabasa rekushumira chavo ndinodarika pakusungwa patorongo ndinovapfuura muri kuona kuti rechirungu rine zvarakataura zvakasiyiwa nereshona nekuti rechirungu rinoti in stripes above measure iro rangotanga kuti in prisons more frequent saka rikadai rakati pakurohwa ndinovadarika pari kunzi stripes kurohwa saka paati ndinovadarika kuparidza vanhu vese vatalo zvikudza ano zvikudza ndobva ati tikutaura kuparidza nekurohwa zvese hapana akamborohwa kuenzana neni uruda makwikwa achere tikokupodza kodaiwa kana yaye kurohwa isitokisi yawadaro unovadarika vese ichokwadi padeza zvanzi paroda upuwa vanhu mari vakaparidza sitereki vanhu vese takaparidza sitereki zvino mezhamendi yekushanda yacho yakaipa zvikanzi no kana tichimezha kushanda hatimezhe malamborghini amakatenga tomezha shamu ndakarohwa kuvadarika vese yes vakurohwa zvikurukuru muchitirongo ndakavhariwa kudarika vese yes parufu kazhinji zvikanzi kufa chaiko hapana akandidarika ndakafa kakawanda saka ipapapa unenge wakufanira kuti urangarire kungoti zvazvo tichiri vadiki dzimwe dzacho hasati dzaakutaurwa
tika virige wa cheche. Pati nishango kupaya hindi pa msoro pe kufa. Kutika na paura ashiti tinawadarika pa kufa, alikulewa kuta akafa kakawanda. Aita ura kufa kupi. Obviously, abuzi kupaya nyama, tina rekwe kutu paura haka kufa, haka muskwa na nini. Kwa utaka mkenga after 2 hours kana 2 days. Ina udzebule ya. Saka pande shunu shune itika, nufuka mno ziva amai, mazimaya ano shiita, kana mkama taura na wino wakangani sa chokanyanya, uno nziko wajitu wakura ura wangu, kwa tu wacheka ura wangu. Aruta ura ishati salamu njivano wakura, wanofanya na kunzuki sautu, pande shunu kuna kutika mumunu, shunu mkangani sa chokuta ano, ano ofapa na ime area mubeni wake. Ni unakosha haitirwa. Kulewa kuta aruta ura kuti, for example, ndina kupai menza niso, watino ziva utunga kwenye kumusasa wa controversy, asindiri kutawara ni kuti pane na uyaka kosha shukuru, ya tino fanya watelea ngarili. Pane shunu za hii tukwa na Paulo, jisinga fanya ni kuhi tukwa ni muna anotenda, shokura mgari. Shunu za hii tukwa na Paulo izo, ayi jihita achiji, ziva kuti ndiriku jihita, nishito revesa. Ante ndepa 8 chapter 18, Ndikura tizeiri uwe rufu wakafa, usika zika nmina wani. Waka topinda maruri, nekuna uwe vangeli, achiziva kutipane jinangwa, shahaifanjila kuti apushe vangeli na asho. Pamaza chapter 18, gati ende ipa verse 18. Paulo wakati akarapo mazuwa majinji, akaonekana neama. Akaonekana neama. Akabapo akaenda Siria nechikepe. Akatora chikepe ndokubvaenda ku Siria. Ana Priscilla na Aquila. Akaenda nema Eudas, manoti Priscilla na Aquila vanga vari murume nemukadzi. Aveura musoro wake pa Kenkiria. Akanga aveura musoro wake pa Sinkiria. Nokuti wakanga apika. Akanga apika miko. Akasvika Efeso akavasiyapo asi iyamene wakapinda musinagogi akataurana na vaJudha. Zvino vakati vachikumbira kuti agare nawo nguva refu haana kutenda. Asi vakaonekana nawo achiti ndichadzokerazve kwamuri kana Mwari achida. Akabva Efeso nechikepe. Wakati asvika Sizaria akakwira kundo kwaisa kereke akagukira Antiokia. Vazvita. Saka nawo ive vhau yakanga ichiitwa muJudaism haimo muNew Testament order. Hamuna chinhu chinonzi kutora vhau. Zvakanga zvaitwa mazuva emurayiro kuna Leviticus. Munai kuna kutida zvipo datora vhau yekushumira kuna Mwari. Kana usiri weimba ya Levi, wa usingapinde mutebhetendere kusangana kana mutemberi kuti ubate basa rekushumira pamwe chete nemuprista mukuru, aingobvumidzwa bedzi kuti azviite nevana vake. Asi kana watora vhau, waiuya patemberi, vaprista vakuru vouya vokubvunza kuti chii chaitika kana uri mwana. Wabereke wako ndo waifanya kukusia mwako mewa prisita. Mwanawe atora mbibia kuta kushumira Mwari. Kwe mazuwa akati, kwe mwezi akati, kwe makore akati. Saka pamangu zuwa ese au ningu ojitora vao. Unungu ojigara pa tembele. Asu ojigara kutuze ne tembele. Pane zimba za zakato wako zaidi zino kwa wanewa neva. Saka waprisita waipota wachikutuma chelo basa. Nige ida kuitu kwa pa tembele. Nisika kuite kutuzo pesa na Mwari. Pamungu zeno tema uni. Pamungu zeno tora makwai. Hane kwa hane kajifuzwa, hane kajinza haka uya, hane ndia mngari, saka asata kura iwa, hana kufuzwa. Basa hilo rai ituwa nevani wanege batura faa. Pari chechi ya kanga ya kanga niswa, kwa muka wa farisino, nevani sajuse, wakanga wa extender, chechi kutiyane ime building ino zisina koku, chakanga chisiri chini, chaisi ikanwa, pamare wa Moses. Saka vau hiyo ya kanga ya kutoka foot kusina koku, diyo ya gandrisa, na uya ya kobani. Ijinti kana muna haka mwana haka tuwa ni mbele kuwake. Haka zinaunda chakati. Ano vati ikobani. Ndilikuwe na usina kuku na katora faa. Saka mvura hati sikuchera. Mwere wete anika zina utero wabire gata kwa tutakwe na mabwe. Afarisi wangu tutompupura mwanao. Haka tora mbiko. Yikuta ashimile kuna mwana. Pati paura nanga muna mjudaizim. Haka anajuli na chichi ya Kristu. Ashito pari zabuta adiko nisinya shaza mwana. Kana kururamiswa kuchivamu murayo, Kristo akafa pasina. Pati kutapinda nisina kuku, haifanyina kupinda strategikali. Na wajunda wakanga wazhuona kutabunda judaizi. Kutagupu wamuka no kuparidza, haifanyina kuzita strategikali. Pangopacho mwariwa imu kreator na mkana, pangopacho ai kreator wanezunja kafana shishu. Saka akatora vau
Kurewa takame ura mzoro wake. Akaenda pasina agoga achiti. Ndawe ya mzoshumila mwari. Kuta agoa na mukana huku palizira na nao. Ya ile nzire utokera kwa amazani. Kajinja hai palazana nao. Kashida kumura otiza. Kuta azoke. Ayafanjira kuwana kukotele jishimu. Chakutoka. Saka mwaka mwona hivyo ura mzoro wakata atendoka. Hapa ura atendoka. Gati gamjireyo sauru weta sasa. Atura miko kuna mwari. Saka paa ndakafa kakawanda, dito timwe nzira za haifa nazi. Pakeme njibano ni kuna asina simba, nekita saa asina simba. Kuna anofara ndakafara nae, kuna anochema ndakachema nae. Dozo haireva kutidi winelese. Pagopati nozi kwa hiti takuno bata mazie Pentecostu kujerusalemu. Uchimu na sepende kosta, atito sepende kosta ili. Tuna umbofa, mtiti kwenye kugenda wama wakafa. Amen. Hallelujah. Pamamuru kufara nekuti matenda mgari nekuta kwe kuzitisa kwa dato kuitaye. But ii prayer point ya ndiri kukupaye. Kuti mukoziva kuti muupenyu wemushumiri mune kumwe kufa kunoitika mahari kwa anofa ndekuda kwa Kristo kwa anofa ndekuda kwa vamwe vakafa vaanofanyira kuti amuke navo pamwe chete naye saka nguva yasenu muka akafa pana anofanyira kufa naye kuti agomuka naye hakuna anomutsa akafa iye ari kumutsa wacha asina kufa pane kufa kunotoitika kuna wese anofanyira kumutsa akafa kuti agomutsa akafa wacho. Saka ichichirawe chanda taura, chandino funga kutika na wakanga wabati wana mahali, uchazoenda ono weka weka, uchinyora kuti kumekufa kwa Paulo tunokuona papi. Ino mwere example imechete. Yudi paka weura msuru waka tutato na miko. Akanga hito jizote, aditende chandiri kuita hiti. Chijuta hita, china kana msuru, patani kwa nisa kupinda msina gogu, ndika sajita, na unupinda. Saka nani ura msura hapana wano kumurambiza hapana wano atende uka adzoka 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 kumusha wakati paura ina sini angara sika joi na chikrizu adzoka kumurero wa Moses nguwe yu ya itaura na wachita uka adzoka inguwa ya angara ina sini akatofa ni kuda kwao kurewa kutipapasa hili tuchatamu zika tikonera zikuwa nae asipa kufa kwacho kana tupa kutamzika kwacho kuno siya na malevos kuno torine imi mguwa ya unu tida indafa panyama chaipo kogozo ita imi mguwa ya unu ufaka kawanda asipanya mauri mpehi saka change ine basa ni kunyenge terira vashumiri yonyenge terira varanda vekereke yonyenge terira jwakari vachenevese kutikana tasanga na nengu wadza kutamzika kwa takanzi shasanga na nako tofanya kufara. Nekuli tunofanya kuzivoni, tunemba yu mkuru kwazo ndenga. Nguwa yu ya muta mzika yu. Vajiji vano tida itafa. Paura anoti, taka preswa beyond measure, beyond our strength. Aka vuma kuta, niku nye perot daka simba, daka to gweje nukawa, daka shukapa breaking point, ya daka to tida chinyara na shamu, da chelewa, anisha shukwanisa. Katita ura na ichokwa ni kana Paura waka shukapa breaking point. Usani taura utuwa simba zukuta usa, auchafunga zvakada. Pamwe pacho unotambudzwa nekuda kwevhangeri nemurume wako asingatende akosvika paano kutorisa decision kuti is either onamata oenda kumakwenyu kana kubuda church toramba tiri tese wasvika pa breaking point doramba here Jesu doramba ndine chigevenda ichi ndogochiramba sei ndochi baba chevana vese vandinava kana ndaramba murume vana vachacheketwa nani but Jesu akati anoda ama yake kupura ili afanye wene. Amen. Saka pangoya akada ndoya wane kwa kuti sheni nyaradzei. Ndika sapati wane mipana apa. Ndinodona pakutenda zvekuti ndichanyadzisa stare. Saka munhu wese achasvika pangoya akada. Kana uchida kupinda denga. Regai ndikutaurirei ini ndakamira pano ndinozviziva ndosangana nazvimazi vese. Chimwe vachina kuti kuroto kutaurirei kuti ndasangana nezvipinda hamukwanisa kuzvichengeta. Pani shumi itika. Ede wanwako sakara ndewe wajitani sinotu. Unye mwelele ni uo chitina ima ditora. Waka remeo, wapreskwa, waka janywa. Uchitani sinotu umira kumbiri kwa wangu, uchipa pari nzira.
vanhu vachiti zvokuti uri kutambudzwa neishamwari hatinoina zvokati wakatumwa ruva bhaibheri takuisira papupit tatouya kuzonzwa shoko zvokuti chii chakakudzvanya hatinei nazvo saka panguva yakadaro pauro ari kuti handiri kuti muve ignorant pane yakatambika paasia paasia pane yakaitika ipapo paasia wakadzika madhimoni rivadzaa vatakadzvanywa paasia pakatidzvanya ndakatofunga kuti dai ndafa kati takanozowirirana nevadani nakumana ngatirege kuimba nesimba redu hatina mwari uchatisimbisa mwari uchatinunura pane atambosangana nenguva iyoyo hausati wasangana naye ndinaurombo newe because kana usati wasangana nayo kureva kuti haasati akutemba kuti uchamirira comfort yake because uchasvika panguva yekuti foni dzese dzaunosimbofona dzinoramba uchitsvaga munhu kuti dai ndingandinunura wakadzvanywa wosvika panguva yaunoti andofunga ndikakwira kombi ndikaenda kukamuzuma kuna atete variko vanonondijenga zvobva zvaramba kusvika wasvika panguva yaunoti dai mwari anditora oona kuti kutorwa hakusi kuita futi haasi kukutora ozoti ngatichimirirai kuti hatinyaradzi nekutinunura kana achida tangomirira kuti tisipe nekununurwa nayo hatingavimbi nekugona kwedu hatingavimbi nesimba redu uchasangana nenguva yakadaro zviri kunzira zvakutaura haleluya haleluya inzwa mudikani toda kuti tinamate unyengetere kuna mwari kuti mwari akusunungure pamusoro pechinhu icho chichi auti mwari akusunungure pachinhu ichi kurege kuvimba nesimba rako ukasangana nenguva yekutaurwa napauro uchivimba nesimba rako unodonha ka 1 na 1 unodonha ka 1 haumborembere unoti pi wobvoanyura but regai nekutaurire ukabuda munyika muno usati wasangana nekuedzwa kwakadai nekuda kwakristu it's an assurance you shall not see heaven. Ndaati kana madaro farai muchiziva kuti mubayiro wenyu mukuru uri kokudenga. Kureva kuti vese vasingasangana nekuedza nekuedzwa kwakadai havana mubayiro kudenga. Saka kana paine vanofanira kunyengetera vanotokumbira kuti ngaiuye motisipisawo but musanonoke kuunza kuedzwa kwakadai. But morega ofu kunonoka kuzotinunura hatigone kusimba kusvikira ipapo ukabuda munyama usina kupreswa zvakaitwa napauro izvi hakuna denda shamwari hakuna chako nekuti tinofanira kuti kana achiuya tigofanana nayo pabhuku evagaratiya chapter 6 anoti ndine varanga vakristu pamuviri wangu kureva kuti pane shamu dzaida kurohwa kristu dzakauya dzikarova ini nekuti akanga ari mandiri kristu wacho vanhu vakati hatichamuona but anenge ari mauri madhauriro akwaya anenge akawanda mauri mubatei mumudhinde haleluya ichokwadi kuti pauro akataura kuti ane maronda akristu pamuviri wake endai pavhesi 13 Galatians chapter 6 nokuti kunyange vakadzingiswa havachengeti murayiro vamene kunyange vakadzingiswa havachengeti murayiro vamene asi vanoda kuti imi mudzingiswe asi vanoda kuti imi mugodzingiswa kuti vazvirumbidze panyama yenyu vagofamba vachiti ndakacheka ningi asi kana ndirini asi kana ndirini ngandirege kutongozvirumbidza napaduku handifaniri kuzvirumbidza kana nepadiki asi bedzi mumuchinjikwa washe wedu ndinofanira kuzvirumbidza mumuchinjikwa waishe wedu Jesu Kristu naye nyika yakaroverwa pamuchinjikwa kwandiri nyika chaiyo yakaroverwa pamuchinjikwa kwandiri neni ndakaroverwa kunyika ini ndakaroverwa kunyika nokuti kudzingiswa kana kusadzingiswa hachizi chinhu yes asi chisikwa chitsva yes vose vanofamba nomurayiro uyu rugare ngarove pamusoro pavo nenyasha napamusoro pavaisraeri vamwari haleluya amen nyika chaiyo yakaroverwa pandiri ndopakaroverwa nyika iri kunzwika here vanyaya vadikani haleluya Verse 17 kubvira zvino ngakurege kuva nomunhu unonditambudza handidi kunzwa munhu anonditambudza kuti kubva nasi
Nokuti ndina mavanga aJesu pamwiri wangu. Aha. Tokorodzai. Kubvira zvino ngakurege kuva nomunhu unonditambudza. Indava. Nokuti ndina mavanga aJesu pamwiri wangu. From henceforth let no man trouble me, because I carry in my body the marks of the Lord Jesus Christ. Akati akatakura where? Akatakura mavanga Jesu where? Akati in his spirit here? Akati in his what? Body. In his body. Andorine zvimwe zvironda zvari suka bandage nazvo. Achiti ishami. Dear Christ. You are one kana mangara Christ pauri. Uri musalala. Uri mutei. Kano kadini diki so nobuda chechi ya tu ngama sare na yo. Udo eda ere vano ipe waka ipe waka chupudo eda ere. Kumusoro kudenga. Uka wanda wa shari wa mabanga hake papu mili wako. Apana denga. Enda ase kuchaka uno denga lano kutila kurove. Da atika kwa sara tine jireshe pano. Mangwana tika kutu mafuta waka roa. Lashinda kuro jesa nunoka. Mateza hapane kama shoma. Nageni kote ina nikuruwa. Mbama niku tzimu kwa shpengu. Aposu shweka wakati nika shema wakake. Adbide. Ase mchaka. Ano toko uya ega. Adizu mtara mabanga uchaka. Aka wanga shewa ni fizika. Ano siya ne mabanga acho. Mbama mabanga. Ani social. Uno sawa sinaka na hama ime chenite na kuya mba wako. Nekuna mba Jesu Christ. Ano ni mabanga iwayo. Mambo mabanga ari economical, ari financial. Unogona kudzikwa basa ndi unoga Jesu. Bosi wangu wachitisha mwari vangeri watenda ini pana pati ndi kuinzwa. Otota ama ndina ndi kunyara vangeri because mukadano ndi tsikira le bari right jam. Tine right kutora zvandotenda chiro pande ndi. Shamwari basa rapera shamwari kuti haenda kweni sare nechivashika manje. Wakutosha kuti vana wo vapi ruto rivanga iroro. Saka andisu da kuti tiite muromo tichitsvaga mavanga. Udzari paside pano kuti andisu da kuti uite muromo tichitsvaga mavanga. Vanhu vanonetsa. Vangeri mafolo ibvai maudza vanava zvakaperera mwana pfuma izvezvi. Arohwa netambo yemagetsi achitsvaga mavanga zvingopera. Kune nguva va religious fanatic. You are preaching the word to children of God. Unofanya kutungamiri wana mwe amtenda with the highest level of sobriety. Kuchifunga zvakanaka. Naramba upenyu wa unoti upenyu wangu wa usisiri wangu. Wamo kuma Kristu gaite shahoja anda nao. Saka ipa papa manji pale zimwe zino kanzo rana zinikiza tu kanzo rana. Amutu wa shuona hili. Because vichinda iwewe wa usiku zimwe kuti mabanga usha wana sei. Pangwe pacho mabanga acho usha wana ni kuita rova for the rest of your life. Saka kuti unyatso zvigara kuti denga uri kurinda mari uri kuinda bati vagara uya nedzire vichavabasa zvichakunetsa zvokuti richakunetsa denga kuipinda bati cha zvakanakira chekuti hakuna anogona kuipinda Isha achakogonesa vasanakurwa vake. Amen. Unogona kuita vanga rekusaita mwana mukomana iwe uchimuda. Yeah. Woita 6 vasikana kuti ndauda kuti which 7. 7 is a perfect number. Oba kudari ma twins vasikana. Upezwa kuti ndika pamba kutani ta ma triplets kati sia nena zvame mwana. Kuda kwa mwana. Unogona kuti ndida kurorwa futi ndakambofirwa nemurume. I believe kuti mwana achati pamumwe mwana achiti hakusisina mumwe achauya. Rinotori vanga rekufa uchigara wega. Asi ndichaita sei ndiri mudika is too young. Young. Zvokuti papa panda tostana ngora rimwe vanga rangari na Paulo pamuviri wake. Kana uri wari sina kuriona day yako iyo. Ndatotaura zvakare kumwe kufa kwaanga inako. Ati ndakafa kakawanda pane rimwe rufu rwaakasangana naro. Nenhau idzo dzidzi. Uri muno here shamwari? Amen. Saka isi mari dzo iprayer point sezvandataura. Ngatisimukei vakagara.
Tuna kufoka mira poka mira ipapo, ubatane maoko ne vanhu vari padhuze newe. Tuna kuti munyengetere wakabatana navo maoko. To those who are participating in this service over the internet, vari ku stream live pa Facebook, you can just join us in this prayer. You will need this prayer at some point in your life. You are going to remember this prayer because you are going to need it. Unozi zvot you can be praised zvekuti unoshava simba rekuita munabato. Muromo wii nawo kuti ushano kuti kuna Mwari baba zvo uchidzota angatisai ngaimosi anazvo. Apa zvinobuda. Unoshava simba even rekunamata mumoyo chinyararire unoshava simba. But Mwari unotisimbisa nekuti anzi chano ngoda bedzi ndichokutereke kuvimba nesimba redu. Amen. Takanzi makaropa fadzwa kana vachikutambudzai nekuda kwekururama. Makaropa fadzwa kana vakakupomerai zvakaipa zvikuru kwazvo zvenhema nekuda kwezita rangu. Farai mufarisi sezvikuru nekuti mugove wenyu uri kumusoro kudenga. Uchashika panguva yaunoti dai ndatonyarara ndafa rufu chairwo rwekuenda kunotora bhodhi kumochaya wobva watadza kufa. Mwari aida kukudzidzisa kuti urege kuvimba nesimba rako. Da kuti kunyengetere uchiti Mwari ndiri kudzidza kuti ndinofanira kutambudzika pamwe chete nemi kuti ndigokudzwa nekunyaradzwa pamwe chete nemi. Da kuti unyengetere uchiti ndinonyengeterera vatsvene venyu kuti kana vakushumira basa iri ramakavapa vane rumwe rufu rwatanzwa kuti mushoko renyu vanofa kazhinji kwazvo zvatisingaone vasimbisei parufu irworwo vagoimba nemi kuti mugovamutsa nekuti mukasavamutsa vachafa vobva vatadza kumuka kubva kuvakafa. Da kuti unyengetere uchinyengetera zvakare varanda vekereke uchinyengetera vatsvene uchizvinyengetera iwe pachako ngatinyengeterei. Thank you Jesus for such a word. Namati govera chinyengetera manerwano nekuti takanga tisingazive kuti pakutenda kwatakaita takava zvakare vagoverani pamwe chete nemi wokutambudzika kunouya nekuda kwevhangeri. Nyika haikugamuchirei, nyika inokuvengai. Tinofanira kuti tivengwe, tigotambudzwa, tigopomerwa zvisina kuitika nekuda kwevhangeri yenyu. Tisimbisei kuti kana tava praised beyond measure, beyond our strength, sezvamakaita vakatitangira, tirege kuwa tigoraswa. Tidzidzisei kuvimba nemi, tirege kuvimba nesimba renyu. Hatina kuziva kuti tikasagoverwa kutambudzika ikoko hatiwane zvakare gove uri kumusoro kudenga. Mazviita Jesu nekutisimbisa panguva yakadai. Tinofanira kufara kana tasangana nekutambudzika. Hatifaniri kuora mwoyo, hatifaniri kurasa tariro, hatifaniri kupera simba. Tinofanira kufara sezvakaitwa neboka renyu vana Peturo pavakaroverwa vhangeri vakafara. Vachinzi vakanga vachiti ini makasakavaona vakakodzera kuti vagonyadziswa nekuda kwezita renyu. Kana kuchiona takakodzera kuti tigonyadziswa nekuda kwezita renyu. Tisimbisei tigogamuchira kunyadziswa nemufaro sezvakaita vakatitangira. Hatigoni kumira, hatigoni kufara kana tikasapiwa mwoyo wakafanira nemi kana mukasamira nesu panguva dzakadaro. Tinokutendai Jesu. Saka uchaona kuti dzidziso yaida kupai ikasapinda pamuri, uchasangana nemunhu achiti mazuva ndakamira kuya kuchechi pane zvakaitika kumba uko hazvakandivhirika ndakadonha. Wonzwa kanyaya kacho kuti hausati wapureswa sangaira iye kune vakapureswa. Budzana Paulo vanoti we despaired even of life. Takati kufa upenyu chaiwo ngahuende zvavo. Hausati wapureswa iwe unopureswa nenyaya yekapeti yadyiwa regonzo mumba. Wotanzi ndasangana nepersecution idawuchiepa
I persecution you, which carpet she shagas, which shagatongo, down the roses. Put a pressing, Shamari. Pressing, presswa. It could not present a presswa. All right, that's all it was. Saka Jesu ari kutarisira kuti paanouya unenge wafanana naye in all aspects. Iyi imwe aspect yekufanana naye isingati mina vanhu. Rekai titaure zvakasiyana zvinhu zvemweya nezvinhu zvepanyama. Zvinhu zvepanyama munhu akakuti tsvaro unenge uchida kumuita inonzi pashona tsvaro akadana tii. Amene tumulezire tsumo iyi. Inonzi tsvaro akadana tsivu tivu vakavautasikari tsumo iyi zvaitoreva baba tsvaro akadana tivu ndeyekuti munhu anoya obva kumara ekumeso mongoskreche kaganda pokubuda turopa maitwa tsvaro but imi makangojaira yenyu kuti hamudi kujairirwa. Saka panyama zvazvinoita ukanzi tsvaro hautsvage kuti wotsvaro mune mauda kutoti tivu tivu ndeye kutoboora dumbu remunhu ura woenda panze netsvaro garai basi. Saka ndo zvakaita human nature. Human nature ikanzi tsvaro inotoda kuita chi tivu kanu kadiki diki kawaitirwa unonzwa kuti ngaaende pack your bags and go. Yes. Ina ndiri jairwa namukadzi ukamutarisa kuti iye akajairira mukadzi kangani nekuroora kwacho chaiko haana zvokuti asina kuroora haabvumidzwa kuti pack your bags and go hauna right yekupekesa bcause paakauya wangausina right yekumupekesa achiuya saka hauna futi right yekumupekesa achiende anofanira kuuya achienda chebada. But you don't want to see, but you can't also know if it's like I said, pack your bags and go. Then you have to aramba kukubikira madora. Wawu ya hako baka nipe usiku uri kubawa. Saka ngilu nae ni kuti, dozo wakaita nyama, inonda kuti ikakanga nisiru wa shishoma, idzorere maka, shaka kura mfura zwa ya tadziwa. We seek to revenge, we seek to avenge, shaka kura kuru mfura zwa ya tadziwa. Shimunzika zvinoto. Eh. Munadzikisirwa mombe mumunda make nemombe. Anobvunzwa na chief kuti kufunga kwako paongo karima ungade wakakohwa masaga mangani. Haataure chokwadi kuti mamba ndibuye pere. Chibange chavo chasira tobhupakata zvakanaka. Kana ndaiwana masaga maviri daito chidako. Sezvo tiri vavakidzana ngaachingondipa rimwe chete. Anotanga kunyepa daito kohwa 16 bags. Pai ziva kuti hapana chaibuda. Itsvaro yakadana tivo. He always seek to revenge. But now iri kutaurwa apa ndekutosiya zvakadaro hapana chauno revenge hapana chauno recover. Uchimirira mubayiro unozouya uri kudenga. Tichagona here kumirira mubayiro nezva rekuya kwake. Ndoda kuti muverenge Luke chapter 10 yakareba zvikuru ndiyo vhangeri yatoda kugoverai. Apa takati dzidzisana bedzi kuti tigosimba katasangana nekuedzwa kwakafanana nekwakasanganikwa nevakatitangira. Uchanoona kuti kana tichifungidzira kana tiine tariro kana tiine kutenda kwekuti tichapinda denga tinofanira kuramba tichirangarira kune vamwe vakanzi vachatipinda vakatitangira. Kana zvatiri kusangana nazvo isu nhasi zvikasafanana nezvavakasangana nazvo iwo vakapupurirwa nemagwaro kuti vari kuenda kudenga isi hatichanyorerwa magwaro tisu tichashayiwa denga. Tinofanira kuzvibvunza kuti Peter paanopinda denga zvaanenge achiti akasangana nazvo nekuda kwajesu ini ndasangana nazvo here. Zvikasiyana iwe uchatadza kuripinda Peter anoripinda nekuti ane magwaro akamupupurira kuti akashumira akatendeka kuna Mwari. Unofanira kuzvibvunza kana kuti dikoni madikoni aJesu akamira apa akanga ainawo iwo ukamirawo munotaura nawo dzikanzwanana here.
kachidiri ere da Priscilla na Aquila vakauya munotaurira na mukadzi vanana varume vaipisa kana vakadzi veve vaidziya musoro zvekuti vavari ready to lose their lives any time for the sake of Christ. Iona kunamata kusina hoo kwakanyorovera makadi baba mwara kungorere aiwa akoma glory glory makadi baba aiwa takongorero glory glory unosvika pana Paulo achiti zvinoiwo ungandibvunza kuti vakafa vanomuka sei vanomuka nemuviri upi obva ati iwe benzi ndomafaritirwa chazvinoitwa here zvikanzi ee unoziva api wewe ichinyoro whatsapp aso vanhu vachibvunza kuti vanhu vakafa vanomuka sei mhinduro yacho inoti uri benzi ukangobvunza benzi kuti vanhu vanomuka sei iwe haifu potonzi aleluya Luke chapter 10 verse 1 saka vhangeri yanhasi inonziyo the good part ndatombogoverana nevari kuaustralia masikati vhangeri iyoyi but tinoda kuti ndiibatire kuti ishandirera kuti ndigoiparidza ngatiinzwei iverengei ndoda kuti muiverengese nechirungu munhu wamwari toda kuti tiinzwe kuti inoparidzwa sei After these things the Lord appointed other 70 also and sent them two and sent them two and two before his face into every city and place whither he himself would come. Saka achitaura munyori chibata national gaidi verenge chirungwini nekuti pane mamwe mavhesi andipa kuti tikozonzwa traditional lot kudii akabvenga ambotuma vakomana vake vari 12 but this time akatuma 70 kanzi akomana ndoda kuti mugopinda mumaguta aya saka ndizvo tereshonaro tikudii pavhesi iyoyi shure kwaizvozvo ishe wakagadzazve vamwe vana makumi manomwe akavatuma vaviri vaviri pamberi pake mumaguta zvikanzi muri 7 kudaro hamende 1-1 munoenda muri vaviri vaviri vachienda kupi uye kwose kwaakanga achida kuenda akati kwavari kucheka kukuru aiwa mirai dzokerai pavhesi 1 inini ndosaka kuchona ndizopesa nebhaibheri shoni handidi zvinhu zvakadaro harinyatsotaura zvinhu kwazvo unoisha kuti vakarinyora vava vari soba here nekuti pari kunzi and sent them two and two before his face into every city and place whither he himself would come saka hanzi reshonarati kudii shure kwaizvozvo ishe ukagadzazve vamwe vana makumi manomwe akavatuma vaviri vaviri pamberi pake mumaguta ose akati munoenda muri tutu mumaguta ese uye kwose kwaakanga achida kuenda handimazvonoti hazvisirizvo nekuti reshona rati kwaakanga achida kuenda but rechirungu rati whither he himself would come kureva kuti vaifanira kuti vaende mumaguta ese aaizouya kureva kuti anga asiri kuenda kumaguta akanga achitouya kumaguta ivo ndo vakanga vachinzi vaende mumaguta iye anga asiri kuenda mumaguta anga achitozouya mumaguta iri kunzika vhangeri nekuti pese panoshumira mushumiri anofanira kushumira achiti ari kuuya kwete kuti ari kuenda vapei maiki vataura kuti musiyano ari kuuya neari kuenda uri papa ndiani ada kupindura pindurai tizwe baba ipei baba vari padhuza ari kuuya neari kuenda yakasiyana pakuti yakasiyana pakuti iye kristu ndiye anotozo sorry tangidzai musiyano uripo pakati peari kuuya neari kuenda uri pakuti musiyano uri pakati paari kuuya neari kuenda ari kuuya ari kuenda ari kutuma ari kuuya ndiye kuri dzive nzvimbo iyoyo ora ndingatiomberere moko vadhonzi ngatinzwei mumwe mamba vari pasera vapei maiki toda kuti titaure takasimuka kuti vanga vagoiona we fellowship that way yes ndofunga anenge achinzi ari kuuya
Alkuno pinda mugut. Asaru kuyenda alu buda mugut. Ah, yes, bagona gatomere noko. Ay, baba mafuta batamta. Ishe Jesu kubawa chitanga kubwa kudenga vaito ya kubana saka kune munhu wega wega kwanoenda vanenge vachitouya kwauri vachida kuti ndio saka vachitaura pachapter 3 Revelation I think verse 20 vanotida ndauya parukova rwako ndiri kugogodza. It's like at all times he comes to you. Iwe ndiwe unozoita decide yokuti unoda here kuti vapinde kwauri kana kuti auri. Thanks. Mama Jonza. Because I decided to have a city that we don't need. We have no. Baba Rufus, the right. Jaibat. Hallelujah. I look, we are in the Rampa Social Quarry. I look in the Nana took their goods. Christian Castle was a queer one. Christian Gabs and Ria Quire. All right. Ah, Jerry, Palo Gasses are over the road. Pay very. As he said to them, Kurtaka did they say, and the devil was a mashika, Pali devil started as if Arguia. Sayoma can say that, but here Kaka did not disappear. Dutonga. Yes. I think, Papun's Arguia, Joseph Rogoti, Arturo Arguia, Vagarato, but you can say Arguia. Is words of real beauty, but tell us what I just read. Saga, but the better, dear. But she mirror got a new testament, majority, daughter, and who will. I saw a question, they die. Could you die? I can't catch it. I'm going to rush up new testament. Yeah, only idea, but I'll be as a celebrator. Cooking the business was a sheet, if you were to come in. Tell it to you.
kunyanya kuti tisati tadzika tofanira kunyasa kudzidzisa chirungu chiripo chichibva pano kuti to go and to come zvakatosiyana zvakasiyana izvozvo to go kuenda to come yes zvakatosiyana to go zviri kutaura kuti samwana haasati atoenda ari kutonzi ari kupuwa mainstructions ed ekudzendai to come mune haposition yaro pane element of promise already ya position you are now expecting that person kureva kuti iwe wamuti ari kuuya unotorima munzvimbo yacho ndiani akataura nauiwe dangatati anga ari bata but aida kunyatsobuda concept yacho edhanga ari nayo oright it's okay tingadya nguva dzedu vakomana vakadzendai zvikanzi mumaguta ese amuri kuenda ka ini ndiri kuuya mumaguta imomo saka vakomana vachibva pana Jesu vakanga vachitoti tamusiya isu tiri kuenda asi kana tasvika ikoko tinenge tapa nzvimbo pacho totaurira vanhu variko kuti vakomana tauya zvedu isusu ka takanzi tiende but akatituma ari kuuya saka vaiita sevapinda muguta vafuratira Jesu saka ivo ndova akutaura zvekuuya kwake nekuti vakanga vari mumaguta vakasingazive nezvake havaigonotaura zvekuuya kwake ndahavatomuzivi vari kuti anouya ndovanomuziva vakapinge vainayo saka elementi iyoyo yanga yabuda zvakanaka but pane yanga yasara yakanyatsokosha yacho paari kuti maguta amuri kuenda ini ndiri kuuya ari kuda kuburitsa pfungwa yekuti pakati pangu nemi vanoita zvekuenda ndimi ini handiendi because ini ndiri omnipresent kwese kwandinonzi ndiri ndee ndisina kuenda ndee ndauya nekuti vakomana vakanoparidza vanhu vakatenda ikoko pachada kutsanangurwa kunzi vavhurwa mwoyo nani saka vakomana vachitoenda vaiwana ako kudhara but this time haasi kuda kutaura nemunhu ada kungovhura mwoyo dzevanhu chinyararire shoko richiparidzwa nevakaenda zvekuenda iye anenge ari kuseri kwevakaenda zvaanga akaita Goriati Goriati achinzi Dhavhidhi tema ndakamubata kuno musoro wake uchangopindwa nedombo because ndiye ndakamubata kuseri kuno saka uchiona Goriati paakatemwa haana kudonha negotsi akadonha nekumberi kureva kuti simba rakawanda harina kubva kudombo rakabva kuseri kwedombo akadiridzira asi ishe ndiye akameresa saka pakumeresa apa panoda anenge aripo manje hapana chinomera chisina mumeresi saka ishe achiti endai kunoti ini ndiri kuuya aitovaudza kuti ndimuri kuenda itiriko kudhara saka vanosvika ariko but this time anenge ari kuseri kwevanhu achivhura mwoyo dzevakasanangurwa vachitenda vatenda vochinzi manje akomana matenda aamamuri ari kuuya aiwa ana kuuya ari kuuya kuzokutorai saka ndovhangeri yacho mamirira yakaita wese akatumwa anofanira kuti wese waaparidzira asare achiti ndatenda kuna Jesu ari kuuya because kutenda kwako kana asiri kuuya kutenda pasina vhume kuti vakafa vanomuka muri kureva kuti Jesu haana kumuka wakwakwafa saka imi makatenda pasina ende ini ndakaparidza pasina nhau ndeye kumuka kwavakafa kana aita sei auya saka yanyorwa ichinzi he appointed other 70 also kunoti wese anoparidza anenge aitwa chii appointed pane maelections erao pane letter of recommendation erao pane theological college era munhu akapindwa anoitwa college saka ipapa padzirike dzatotsemurwa church dzawanda dzotoenda kumararaza pavhesi 1 munaiso dzato vana guta havasisipo papicture iyo ivhesi wazvatobuda mvuke kwatosara mashomba shomba pakungonzi vakaapoitwa vakadzi vakomana endai Romans yobva yati vangapari the same kana vasina kutumwa avo vakatumwa tokutirindira katitwasa shamwari
alipende kunyange zvikaita sei vakaita sei vakatuma katinzwe verse 2 kuti vakatuma vachidzi kudii saka rechirungu rinotiro therefore said he unto them the harvest truly is great but the laborers are few pray therefore the lord of the harvest that he would send forth the laborers into his harvest vesi manje kai ichanda kuti tigozonyatsoibata tiri ku prayer retreat pandori nemharidzo iri ku prayer retreat iyoyi vesi iyoyi simukaidai ida azofunga kuti akati zvakaoma sekunamata angaine kakuzarurirwa kaangainako handizoti kakakura hako sei but ukanyatsozviona pasina nyasha namweya mutsvene kunamata is the hardest thing to do panyika pano zvanzi akatuma 70 but vakaenda vari tutu zvikanzi akavatuma achiti vakomana munda waibva zvisingaite dambudziko nderevanocheka zvomuchiita akomana ka kumbirai munyengedhere kuna ishe wegoo kuti agotuma varanda vanocheka vakawanda vakomana ava vana kunge vanyengetera kuti vatumwe vakatombonzi ndakuapointa itoenda vatouya ndobva zvakanzi no problem yaitika muri kuenda zvenyu but makurira akaita munda hamumbocheka mukapedza chandaa kutoda kuti muite ndechekuti munyengetere pakanzi prayi nyengeterai muchinyengetera kuna Lord wemunda wacho kuti iye atume varanda mumunda make vanokowa but ari kunzi Lord of the harvest ndiani kwenyu haasiri here ari kutaura kwaakadii kungoti taurai neni titsvage vakawanda vakomana vaidzi vanamotera ava aiwa pana prayer iri kudiwa dai kutumwa kwavanhu kuchida prayer ivo vacho 70 tii rekodhi yevakavanyengetera vavana kunyengeterwa vakangonzi ndakuapointai saka zviri kutaurwa pasi kuti munyengetere kuti mwari ati pe vamwe vashumiri vakawanda hazvisirizvo ada kuburitsa dhokutirini raakunetsa manje ndoraaiprofita nanhasi tinaro dhokutiniro rekuti kune vamwe vakati vachibudaso mudzimba dzavo vakatarisa muto womuridzi the lord of the harvest vakati vakumena muto waibvozvokutika ndiri kuona kuti anenge ari kunonoka kupinza vanhu mumunda make tobvotemomboti pfori mapinda munda vaakutocheka pfori mapinda munda vaakutocheka muri kuchekerei zvikanzi vaibva kune vanhu vari kukohwa vasina kutuma chinangwa chavo vakangoona vaibva saka isusu toita sei mumunda maibva vachiti vashoma zvikanzi renu basa mungatonyengetera kuti kana achida atsvage vamwe vanocheka munoziya munda motaura nemuridzi wavo saka unoona kuti unogona kuona nekuona munhu akarasika watoona munda wakaibva mauri mungopinda pfungwa yekuti ndangocheka uchida anogona kufamba kwarasa motoka ndasitocheka kwanje ukadaro watopinda muwastaki haana kuti mukaona munda waibva mototora jeko ndakazhinji munda waire wanga uri wekuiti saka uiti yaichekwane chiko zvikanzi mukasvika pambereki mukaona vanhu vachirasika vachipomba vachidii munee muchitoona kuibva kwemunda musazopinda iti kuna ari mazeti bako musapinde mumunda kunyange muchiona waibva zvamungatoita kutsvaga Lord of the harvest simukaivavao here kuno aiwa pakati akanaka ndamungoinyunyurudzanyurudza vamutangura zvazvinoita une uine dzimwe pasuri dzawakatakuriswa but iyi haisi yanhasi saka imi svikai padhuza imi ndimi Lord of the harvest vanofitwa ne uyu murume uyu ndiye ari kungowayawayawo zvake pakuwayawaya kwake obva aona munda dzimwe sikurama ndaazotsemurira huni munondipei vanhu voti wange uchidei noti haregeri mbotsemurira tozotaura madzoona unidzacho ivatsemurira kunakirwa nadzo ndovati ndaachida kupinda kuzvidhorofiya sonzi zvaibva ire zvidhorofiya sazvaoti hapane zvataona saka zvinovavaka zvine hunye ndaizimunzi achienda ndoti ndipewo maplastic bag
dokowa patino pedza kucheka ndandisinga pfure ndikuvari dzimunda ndaizo ndisiya mamu awandisa ndaipinda nemajokochoko ndoita mazuva ndichitsenga zvitefia kana ndozotekesera vamwe uri kuona zvataita tiri vanadiki taiita musikanzi. But ndinoda kungokuratidza picture yekuti ini ndandisiri nemuridzi wezvidhorofia but ndaikurumidza kuona kuti zvidhorofia zvaita sei ndoita mano yekuda kukohwa ini ndichida kukohwa zvisizvo zvangu ndozviri kuitwa navanhu. Saka Jesu akaita kugari ari kuudza vadzidzi vake kuti vakomana pamuri kuenda kunoparidzaka muchaona vanhu vakawanda vanenge vakarasika vachida vanovaparidzira imi muri 70 asi muri vashoma nyika yakakura. Saka vakomana vaigona kutoenda vachifunga kuti tiri kunzi tinamate kuti mwari asimudze vashumiri vakawanda dai yanga iriyo method yake yekuisa vashumiri pabasa kungatitereka svodzo rino. Nauya aida kuparidza apa ine madimensions maviri yekutanga yanga iri yekungoti muda waita sei nekuti Ruth achibva kumoabhi achida kunopinda kujudha shoko rinotaura kuti akapinda panguva yekukohwa kwebhara nyamba kukohwa kuinhau yekutsanangura kuponeswa kwevanhu harvesting of souls harvesting of souls vachipinzwa muumambo. Saka iye ndiye muridzi wemunda kutouya kwaakaita ndiye akaita kuti nguva yekukohwa idzi yaita sei yakwana kuuya kwake inguva yekuita sei yekuponeswa kwevanhu saka yatokwana nguva yekukohwa. Saka paari kuudza vakomana vake kuti nguva yekukohwa gohwo rakakura munda wakakura the harvest is great azvakadaro anoda here kunamatwa kuti aunze vamwe kwete paari kutinyengeterai kuti Ishe akupei vamwe vakohwi endai munokumbira kuna Ishe wehogwe gohwo kuti atume varanda vakawanda kureva kuti hakuna kutumwa pasina kuenda kwaari. Saka paari kuti namatai ari kuti kuti muone makohwi vakawanda vachipinda mumunda patodiwa vanhu vanenge vasvika kunani kuna Lord wacho. Saka vakomana ava zvavakaitwa havana kungonzi endai paLuke chapter 10 vakatanga vatobhouyawo naivo kuna Ishe vauya kuna Ishe vogara ozoti kana akuda pane vaanenge anedza chiendai munoita sei munoparidza. Saka paantu vakohwi vakawanda asi taurai naIshe munamate kwaari atumi vakohwi vakawanda gohwo rakura munda waibva ari kuda kuparidza nhau yekuti mukaona vanhu vachirasika muchifamba so nyika yaora vakomana vanhu varasika vanhu vaakutenda zvinhu zvakarasika andimunzi vanhu vachidaro zvizvi kutenda vanhu zvinhu zvakarasika panyika panapa hanyani yakadhakwa mandasvika kwamugudisoka aiwa manaka kana zvikaza vanotsungira zvavo bhatika vari kutsungira vachidaro mukorama nenhau yazvo munhu anenge achimema munda usiri wake achitaura kuti munda waibva kudandiri papandigapapamurehwapa marovera vari kuita doro ipapo vachiita zvikuru vamakuva ngoma dzatoka marorerwa dzinoita kaunonotoyetuka so ukatotanga kutamba ngoma idzodzo hanzi kana wasvika pakadaro yanguva yekuona muridzi wemunda kureva kuti wese ari kuona kuibva kwemunda ari kutofanira kuparidziwa nemunda waibva kuti ndonguva yake iyoyo yekuti aende kuna Ishe. Kureva kuti ukaona matadzi isaini kuti iwewe waakufanira kuenda kunoponeswa zvekuibva kwemunda siyana nazvo. Ukaona munda waibva iwewe ziso rako rikagara kukuudza kuti nyika yarasika isaini kuti iwewe unofanira kuti utendeuke zvekuti vanhu vachanoparidza ndavana siyana navo roho yewese achaona kuibva kwemunda kuuya kuna kuna master of the harvest wauya kudaro hauyi wechiripota nhau yekuti munda waibva nditumei iye akanzi iye aem send me akaimbwa ari send me haisiriyo Jeremiah paakanzi ndotomana akati titumei ndikristu aitorewa ipo paya hatisirizi Kristu atuma anoti titumei Kristu anotuma waanobvunzwa naye kuti ndimani kweishe kana uchitumwa unenge usingatoziva ari kukutuma wacho ukaonawo kutoti nditumei ndovaya vezvidhorofia zvinaitora zvaizvi zvokuri kuona munhu auta sei akucheka
watu humbafa mazitei. Saka, ukatarisa machecha atina upa nikapano majinji au wakangupinda. Saka, aishi zaotu mdamangu makapindu weneva siyo pajon tena kati dini mfuzo karaka. Nupila nipa do besi, vasi nupila nipa do mbafa, wakakwila nipa madziro. Aito shizotu mdamine wakapinda, andakuwa tuma. Samaroya ya zakasu ya kati matuka wafari siku kati wajike kwa Yesusu wotu kati mne namo maloya. Mnei wajati wakati kuenda kumsia. Uzakanga kesa wafari sisi na masa yetu sisi. Maloya ya zakati kwa Yesusu wotu kati ni miwa futi, ulimana mishi. Murusha kemumunda. Na mtu kwenye uko osina utuma, hauzine kwa kwenye zato wacheka. Não precisa ouvir nada só curamos não tá muito bom não pida muito nada o senhor duma o checa ou não checa vai na vai nem ter deus a ah vai no vaca tunga ira se singa ite fani com a África vai na praia não tem que ver o que foi ter hoje o novo gosto de gente só isso praia não tem que ver o que foi ter Você é de pancada ou fudeu? Cafupa não pôr fudeu. Acha que o homem já me será ex? Se não quer mais, não vou fudeu até agora. Ele tem que. O novo mundo que está com a gente, o cachorro tem. Ninguém vai. Cada um canto, cada um queira ser. O outro nem ele foi. Yako. Vacatungueira, cocudarica. Vano tenda. Saka zvekuti une mabhandu rawo mufambo wakatakura wakacheka haisi proof yekuti wakatumwa chichateradza una kutumwa kwauri kuendesa zvaunokohwa kana wakatumwa naKristu unosvika ikoko woita ari kuita sei ari mbuya unongosvika woita ari mbuya watopedza kuparidza Otro, ongo tere saka chote wote kati mbiri na ashike amota taruseka zvicha simuka vaseke vachiti promise yekuya kwake iri zvine zvikura mazvakaita zvakaita kuti havanoti achauya dzokere kumabhawa tichaona kuti hauye here isha anoneke kuya sezvinoti zvinonzi nevamwe anononoka asi kune nyasha kwatiri asingaroti ani kana ana arege kuponeswa aparare He is long suffering to us world. Don't ask why we talk about Peter. Per second, Peter chapter 3, Kupuka verse 5. Shina verse 10. Sakar Peter says, Shaka Vadigan. Alleluia. But you could never go to know. That God's one who won the Ibo, Shaman is an anai, the God of Paradan and I. They all want to go Fabana, Utompa, Sin, Balbrask. As I'm sitting, I'm listening to Baba, I said, Paradan and I'm going to be Kutuma cha jezo haa. Ina msisi tino tuma fangu batu. Akati tuma ni matawalea. Asia akakutuma. Akatuma ni mumre. Akabarangu tizi mazorewa. Sakaiti kata wana na naiti mpua matisi. Ono photocopy. Uweta plaja isi. Uweta copy and paste. Kutu pari za mshichu wako. Akutekele lunch. Nikatiyo unufuwe tushia. Nikata za kutekele lunch. Nika blonge zvokutadza kudya lanje. Ino uchindishidza kudaro. Saka uchitwa kanga kutodza anorova nekuti aipurama tora ma disk unotirira unorova kuchitwa. Ha. Iyo mumunda uma mpindwe pindwe kama mumunda. Jesu akakunoleja kuti ichokwadi kuti vanhu vanoparidzwa vakawanda. Zvekuti ukatoona vanhu vachirasika unovanzwira tsitsu dai vawana anovaparidzira. Problem iripo hazvibvumidzwe kupinda mumunda. Amen. Unofanira kutosangana na Lord of the Harvest. Amen. Okuti chipinda. Asi paunouya paari hauyo chaka graft rekupinda. Utoyo chaka iye. Motombogara mese kana achida kutenda. Vanhu vanogona kurasika iye achikuona. Ingoti tumai kuti handisi kuda. Well, none of us know police what they want. I will not lose you. In
Je ne sais pas si tu es là. Alors, on check à Gogo. A dit, nous avons un peu de temps. Ma pide, on a eu. Pas mal de potes, je crois. Ma pide, on a eu un Gogo. Pourquoi tu as eu un peu de temps? Je vous ai dit, je vous ai dit, je vous ai dit, Even we in a shock of Katamako and Chopal, Kutidiano or Parizira, Pamela to be obtained. Pamela Pai told us about BP. I'm sure that this is not. This is not. Let everything be done by Holy Spirit. Remember, process is tender conviction. Akuna chawono kuna kumtawiri na munu. Chika na mkono vikita. Pane kama ka software kanamu ya mchenezo. Kano tika na kapitipa. Muna nufura mazisoso. Kutu what? Mkutoro tukune fangiri ya kanda ima kwenye saa na inye perwa. Ito fangiri chukwa ni. Do it a see. Iko na kwenye na kwenye. Chaka zimuru na kanda ya shamari Filipina. Atini shumutoro na shukada. Shoko wali pari taraganaka. Ndukushika kuitopia manje manje. Iyi mvura ili papai. Kutaka nutaura mutata tesimade, sa jimre.
But it's no one to pretend to go minister of finance of Ethiopia. Like a guy with Bassara Mamche. Ah, see, Mamche and Wancho, and the Shadari Mumu, and a Gatuma. Sagono, so one of the Philip Akati, Uruka, Kuroti, and Katarisa Gaza, Zirai Range. Don't Paona Manadoka as well. Mine now shake up at us in the goal. Akanga, I should take a see. Sakaman, what would take my change? Why in a genuine concern? But why did I practice? Pamanika Miro and Papa Pachiva, Pandika, no more tower to Maraca Naka. Just Saka to feel there's more than a father at the tower to take a bath. Pamanika Noka Nunga. Yes, this woman, and last part of the Akarasika, as one of my testimonies are genuine. The eaters are my girlfriends, Padaka Joy, the UFI, the Gregory. Daita zvinda kumanga pataka joina vapostora veAfrica ndakaregera ndakanga ndiri baba kubasa ndakajoina Salvation Army ndikaregera my testimonies ekuti vakasengwa nevakomana vasina kutumwa mumunda amen saka yone kuva kuti saka vakutadzira Salvation Army murume ari kubasa akakanga kuba izvizvi nekuda kuvhangira kupanda Salvation Army iwo kuti vakarasika sei munhu achipupura zvakanaka ndezo vamwe vachida iroya Ndaka joina vadzidzi kwa wimbo. Ndaka mira kuroya makona angu esa akapiswa. Is that not a good testimony? Zvino justify here kupinda usina kutumwa kubuda. Hallelujah. Amen. Unozviziva here kuti ukaona mwana muchecha ngatiti yangu buda pamba asina kungwa mabereki vake tobvaenda paroti iwo uzoti pamba pawe ndepapa hatauri obva tomusimudza naye kwarani iwo uzoti pane mwana ashaikwa pane mwana ukaona munhu ane mba mwana wamunofunga dzasa kwake kutudze wo baramhanya mwana wamutsvaka wotobuda maoke wakamupa lollipop akarifundirira mukanwa wakatenga tuma yogati tuma zepi wodzi mapurisa Mwana ndiwa korotera kamunonga. Ini baba ndiri moyo wakanaka. Murikuona ndatenga yogati. Izvida kuti mutengera kuti seri like mangwana kuseni. Achatanga kuzvika kuti kuno tende dzake dzine china kuti akuenda ndaye mushi mu power sales ndokutengera hepi. Ndada problem nazvo. Kutenga mambo lipo kune yogati wagona. Chamatadza itaimi ya watingi. Asi wako. Kunopinda jeri. Asi mwana wacho hoyo vatenga vanhu. I'm going to go to the house. Vano tanga kutaura mayogati avari kutengera. Kavichiro bolani. Takapuwa magumbeze tikatengerwa shuga nesipo. Kuda kukumba. Akumbeka nozoti kana musiri wa mumo chema. Saka kunyararidza kupfeka the least band. Yeah. 24 hour connectivity mumporofika. Haujachema. Mwafenye mwerera kubinya. Wana kutawiri na utindakata tachi. Mwanayi mbira wabereke wake huko ashitenge saku. Papa ataka mpani zile haachaba. Ende choku wadi haachaba. Pati mwanayi tuwe waka siya mwana asisiri kuba. Ino mpize eredeka. Saka vakansi. Muka honda munda wa imba. Musa pinde. Chaka emuridzi wawo munda. Moto muti muda waiba. Tumira imamu wa cheki waka wanda. Kana watu naro usia na nayo. Ya jizoti paunuwe witora na wewe go. Ano pao tete uta. Oti iwewe diwe muwe muda watu. Tete uka iwewe. Shewani wa satu wa tete uka siya na nasho. Iwe wa satu wa tete uka. Unuta uri mtu wani. Wakana sika kumabawa. Iwe wakana sika jomu. Hausu sura unjugero jibeja. Basiru na nimeki sikuwe jeshi. Una utu na unabore jeshi. Kutu wano tuwa winere. Kota una. Auno tindu kakayo. Wakasia na papi na toki.
Siyana ini munda wa murizi chukona mwambi. Amen. Makana musani mbaba hako paka sikuwa baba. Foroma ya kasha kwa kumba mwambi uwe munda. Hapana haka viona. Jibo zirikuti zirikudenga. Hapana haka botuona. Angati mima JPEG image kana tika telesao. Tika ita photocopy tika isami mwamba. Hapana haka zuona. Shini shudezwe murizi hapana chako. Denga raicho hakuna kana ane voucher kana ticket. Rakanzi, he may enter. Hapana. Akangusi hati cha jitura wa nimamu. Hallelujah. Amen. Hande inayo. Saka, nishe ima hata kuprea retreat. Ile ino tarine shida zayo. Yekutu wa nimamu kupida mumunda. Vashuko tika na waiva topinda. Despite, shikuwa mwarishu rakanzi, trespassers will be prosecuted. Shirimo shikuwa mwarishu, ashipere mbaibe. Chichenja nere imi, neboka rose, romaka ito kwa tariri varo, na mwaya mchene, fuzari kereka ya mwari, ya akatenga niloparake, chikuwa mwari jozo. Chinota watu mumunda, mpindwe without express authority from the master or the lord of the harvest. Don't. Chiri nani kutongerewe, ye njuga za wabu tambane fojiga, nenzenza za wabu kecheze. Kwete kuzonzu wakapata paibe, ukamira kumbiri kubana. Ukatanga kuta, haleluya. Hali wangu, haleluya. Hali beba, paibe, redi kubuga, niko dimo. Niko dimo. Kono zukwe nyo nanzi, mela kuta, hakuna buga, niko dimo. But you should not deny. Sorry, it was a mistake. It was a small mistake. I got to take a free cook. I got to tell. I got to pin them. I change. I can't say my mind. Now, such a part, you want to go ning. We don't even know what I eat. Don't swat a gatti in your water. Don't chuck a part. Tagata got out to the water. Such a part, you have a gatti that go ning. Don't worry, I'm very well. She has now got about the baby. Don't put up book with me. She has children of my brother. Don't go to the other one. But if you want to take care of the same, you need to make a change of the Rambuda. Foot, Makuru and Garimo. Uno sold out to a little bit of dog about a baby. To put him, who check him on the day? So he shall not have a better than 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 Verse number 3. Oh, tu vas te réfugier. Manya.
long kutaura ndaka ndaka simba. Ndine mubvunzo mukuru kwazvo kuvanhu vanoenda kuzayoja. Ndine mubvunzo wekuti kana paine vachaona video ipa pa Facebook tichaburitsa DVD tichaburitsa pa audio pa SoundCloud. Maridzo yanhasi inonzi The Good Part. Ndoda kuti mundu udze kuti chinosaka vanhu vaungane vachiti vanoteerera goti chii. Ina ndisati ndambonzwa zvakataurwa nagoti kubva pane zvese zvandakateerera. Zviri wepi kuti vanhu vangaungane vachiti tiri pachurch. It's a mystery. Yakatozonzi naPaulo mystery of condemnation. Zvinotishamisa kana paine munhu anonyatsoti ane chaanganyatsonditsanangurira kuti chiri wepi kuteerera pana goti. Digireiwo. Kana mwishida tinga teta live recording. Topo tela audio kana video ya kuti. Tozo fura magwa wa utapeza. Tishoro nisho. Mwineje mandipa wa kuti nditelele. Shune misoro hii. I don't understand kuti kuti. Aka gona kuungani za wani waka. Wanda kudaro. Aka hita masangano. Yes, say what you say. I cannot listen to kuti for more than 5 minutes. I tell you. Kuti arasike chete, ana content. Prozangu kuchikoma pane kumombe na kutza anu ya kukira short composition. Composition ya fanyira kunzi 2.5 to 4 pages. But waezo na mwe mwanae unamjora 2 pages, auto wana kana kuti 16 out of 25. Umuonyo wana 4 pages, o wana 0. Kuti anu toti kushariwa chekunyora chine msoro. Oto zo shia wachekunyora chacho sachose. So utoro nde zero yake ni kene 3 sentences. Atopeta. Hana content. Hana substance. Hana product. Makandiwa wakanda kila kuti ano taurisa. Saka ano maliza stiri. Ajibaliza ni masaka. Wani simo ni yame. Mune matopeta kwa mi expose. Kutano nesa kwa mi expose. Unofuna kumbataliza 5 to 10 maridu. Kutuwa leche kutu akarasika hapa. Ni kutu shaya. Cha akarasika chato wa chitamu. Kutu nja kutu kutaka mepani za kutu kutu ina sana kwa shifu kwa hivyo. Na tindri kuku challenge hai. We are ready to do a 3 hour studio recording. Ya tishange tishitengi na wanu kufona. Fona hai mishita ina tishiplaya audio yake. Ya kariba kana wanao. We will be patient to it. Maridzo yamunoti mimi kuti apa akalova. The whole world, I am challenging you. Chinondishamisa kuti kune vanhu vakaita kuchikoro, ma lecturers at university, anoteerera kuti. Itsekwende, injada njada, yatina yo munyika muno. Go your ways, behold, I send you forth as lambs among wolves. Saka, achiva tuma ana kubwachinyengeteza kena kubwachendirira. Aga bati, endai, nakutumai, pindai muno pali zaafana, bati msakanganwe, nakutumai seba kwayana pakati pima pere. Now, ndaida utumurangari ile kuti, izwi kuti lemba apa rinotaura the young one of a sheep. Saka iwo vachitumwa vaifanira kuzoti Satan's hamuzi maship muri malembs. Aitoda kuti vazive kuti muri vacheche. Musaite zvinopfuura zera rei zvada kutumai. Ukatumwa uri gwai uchitumwa kumapere. Unofanwa ngochivimba nemufudzi wako zvakanyanya kuti mberi parera unawo kutsenga achakununura otherwise kana wakachenjera uri gwai uchitumwa kumapere unofanwa kuti kwete edaineka mapera ndakwanisa mumbi ndoda ndiri kutuma ikwadzini. Verse number 4. Carry neither pence nor scrip nor shoes and salute no man by the way. Paulo akaibata iri kunzi salute no man by the way pa chapter 1 verse 8 never guarantee. I don't it please when it pleased God who separated me from my mother's womb and made me who I am, I consulted not with flesh and blood.
blood. Akashandisa word kuti confirm ipapo kuti vato consulted. Hallelujah. Ndikunzwa zvandikutaura. Kureva kuti pavari kunzi musamhoresa munhu muroad havasi kunzi paridzai mukasangana nevanhu mungopfudzana navo makanyarara. Pari kunzi musamhorese, pari kunzi musada kutsvaka kuti vanhu vanoti kudii pamusoro pezvatakutumai. Mukanzwa vava kubvunza kuti mune diploma here kana degree in theology, ivati hatitombozvizivira kuenda hakuitwe izvozvo. Taapoitwa kuti tinoparidza. Vachituma hanzi appointed 70 ndoyaive simba ravo. Mukandiona ndakamira kumberi kwenyu handina tsamba yandiri kuparidza nayo. Ukayamba kwangu handina chitupa chiri kumadziro chinondipa simba rekuparidzira. I was appointed to preach unto you. But pari kunzi musatakura manje zvikwama kana shangu. Pari kunzi don't prepare for this missionary journey. Musaronge kuti by the end of the year tinenge tane vanhu 500,000 tinoda kuzotenga private jet makutakura scrip no shoes. Musatakura. Kukata zvinova ndarichwe hanzi kuti vakanzi vanozodyechika nevaikoko. Kureva kuti kana vakanga vaine mari Judas akatonzi Joseph kwamapano ngoende makadaro. Ndapesi yaenda sei? Yarambidzwa kuti aitakurwe chikwama. Asi Judas akaine chikwama. Kuroti paassignment vana Judas akadzisai mari apa tsana. Kupenda unozodzoka kuita treasure ramadzoka. Kuti kaita nzara yekuzvika dzinonodya ikoko. Tinopuwana nezvikanza kubuda basa reshama. Kata usuda graft. Sawaida pa graft usita chikwama. Usina kana chigombezi tukatorwa nokuka. Chizvinoro zvakadai iko. Apo wazvino wazvinoro zvakadai iko mari usara. Ari kuti rawashike nemutora kuti kuruya. Yes. And into whatsoever house you enter first say peace be to this house. Apa pazotorwa rugare ndiko kwa mugodhi. Aiwa, tarisa ipisi wacho kazvakaita. Pamwe nezvimbo zvakanyorwa. Munhu akutaurwa. Paridzai pamusoro papisi. Kwete pamusoro pepisi. Chirudzika. Unoparidza pamusoro pachi? Kwete pamusoro pechi? Saka va Efeso noti ndiye rugare rwedu. Amen. Anoti he is our peace. Yeah. Hapana kunzi he gave us peace. Pakatonzi he is our peace. Hallelujah. Iverege chapter 2 verse ya 12 ya va Efeso.